Right. Makaniko amaneja mwari ndinongokukwazisai kumativi mane enyika kwamungadai muri muzuva ranhasi unoka. Ndichiti munotamba here on the 20th of November 2021. Right here on Kuna Gospel Top 20. Chirongwa chenyu, chirongwa chavanhu, umhlakazo wabantu. Andinyo inchikomana, akumbochinji bandini. Anyadomene. Andrenji ngufamba nini. As usual. Akuno kuri kubhiza muna wona. Kuba kuti cha. Asinase, akuneka cool breeze weather. As of right now. Amaizviziya andisandapinda kamuchirongo chechikuna chegospel top 20 this week. Ndida kungozivisa mafanzi kana kuti maartisti ese echirongwa chino ichi kana kuti vari kupinda muchirongwa chino ichi kuti sezvitakupenda mukupera kwegore ra2021 akuna chegospel top 20 icho chechirongwa ichi parange pari nekachirongwa chinonzi kuna chegospel top 100. And there is lots of prizes to be won. You never know. As you know, unokwanisa ngowinoka mari kana baskoro kana mombe kana huku kana kutowino a recording contract so for free. Saka pa first week in December, I will be introducing another link rinenge chisendwa panapa apa Facebook page ka Kuna Studios. Then link hiyo ndio mnenge makuzoshandisa ka muchi submit music yenyu muchita mavote muchita seise yo ye top 100. Saka usazara tell someone Akuti Kuna Studios is bringing something big, and it's very big for sure. Alright, it's kapezi ngwaka get vitapina kamuchirongo chekuna chegospel top 20 this week. Pamzvakamira zeko and akumanene because ndakaona mavhotsi acho this week anga akanyanya ende mamune manyu coming atanga kupindawo muchirongwa. Zvinofadza ndozwa kufara so nemanyokonyoko yemwe. Iwe pemberera. Alright, sitting on number 20 this week. It's Twin Connection. Awabvoya nekambo kacha akanonzi pemberera. Biwari mwegore inyasha kubiwari mwegore iro inyasha kuwedzerwa zuva panyika inyasha kubiwa mwaka yekurarama inyasha murikanika iwe pemberera iwe pemberera iwe pemberera iwe pemberera sera rako vari kumakura vesera rako vari kwamupfekanewe akusi kugona inya apa potswana zvakamira sei zviri kufaya inyasha iwe pemberera apa South Africa tine wimba mateka Big Mac me zvakadini Mama Kavu amunotamba ana ruwa wacho unotamba ana gogogoba wanotamba zana semuna noziva kuti nodiwa nashe yatsopembera shamwari yangu zana semuna noziva kuti nodiwa nashe zvako shamwari yangu wakawana nyasha uri munhu anoziva kuti nodiwa ndio kanonzi Twin Connection yasvika nekupindira kugara pa number 1 chaipo Twin Connection chimbo chavo chinonzi pemberera. Anda kutaurira kuti this week here zvavisina kumira beautiful zvavisina kumira very beautiful akomana here aiwa reganisa pedze nguva rega uzongozvinzwi until number 19 apa garaka Dumi Mange and chingoti the return of Dumi Mange and chimbo chinonzi My Redeemer sitting on number 19 Almighty God Almighty God
Redeemer from the sins of the father. Redeemer from the sins of the moment. Redeemer from the sins of the father. Redeemer from the kuimba kwa Tumi Mangena nechimwe chinonzi my redeemer. redeeming from the As I have said, andakambotaura mavhiki apfuura ndichiti Tumi Mangena ari kugadzira kazvitsva zviri kuuya, zvitsva zvinyowani zviuchesi zvinonesti zvizipesti zvitapesti zvapa iwe from the marionette. saka ndiye kanonzi Tumi Mangena nechimbo chake chinonzi my redeemer sitting from number 19. Right, tichifamba kana chirongwa chacho kuna chegospel top 20 ndicho chinochi tell someone and don't forget to press the share button kuti zviro zvacho zvigoenda mberi vamwe wangonzwa ukauchesi dziri panapa. Tariro yangu Sitting at number 18, it's Obed Mobon. Nichimbo chinonzi Tariro yangu featuring Dorcas Moyo and Father Love Show. Waripo zo pa Bite Bridge, zvakadidi pa Bite Bridge. Mai adu anotamba. wangu ndimi Akomasi unotamba. Na mai nini anotamba. panemi pandakasema baba makandinyaradza pandakarwara baba ndimi makarapa makandisimudza muguruwa mukandigadza namachinda ndimi ndinovimba tariro yangu ndimi makorangu tariro yangu Shaile. Zviri kufamba. ndimi baba ndimi Jehova Apo so masaisa. Munotamba. Andieka Obed Mobon nechimbo chinonzi Tariro yangu ipo papa sitting on number 18 zvake ndopa akabvira kuti gwe aripo pa Bite Bridge. Tichifamba kana tichirongwa down to number 17. ndimi utiziro wangu pandinofamba Apa agara Apostle Aramasaisa. ndauya kwamuri mambo ndimi Ane chimbo chinonzi famba ineni baba. pandinofamba ndimi bako rangu mepo painouya pandinogara ndimi bako rangu mepo painouya pandinogara pandinofamba pese pandinofamba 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 pese pandinofamba pandinofamba pandinogara pese pandinogara pandinogara Akanyu endrika kaka. I'm from Apostle Aramasaisa. gara Yo woshora. Uchishorereo pakadai. Unoda kuna matiro. Ewa. Apostora, kana makuzoita video kana musati mane video, munongondida nawo. Ndongoridzawo bhoso ranga rurira. Iwe. ndimi mwe In case you're just joining us, chirongwa nichoka chinonzi Kuna Chegospel Top 20, brought to you by Kuna Che Studios live from Muta. Kumadhumbe, kumabanana, andiko kuno iwe woshora. Andioka chimbo chiri kubva kuna Apostle Aramasaisai chinonzi famba ineni baba. Sitting so vari pa number 17 this week. Chifamba kana chichirongwa right here on Kuna Chegospel Top 20. Down to number 16. Apa
Apagara Blessing Maboko featuring John Maboko nechimbo chinonzi muti Tiwanire isisi Tiwanire isisi Ndochemera Ishe, ndochemera Baba, ndochemera Ishe, ndochemera Baba, ndochemera Ishe, ndochemera Baba. Mtoronorema, haiwa mtoronorema, ndochemera Ishe, ndochemera Baba, ndochemera Ishe, ndochemera Baba. Mtoronorema, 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 mtoronorema Baba. Achimbo from Blessing in John Maboko achichinzi muto sitting on number 16 this week. Right here, right here. Chirongwa ndichocho umhlakazi wabandla. Adichifamba kanacho. Sitting down to number 15. Apakagara ka Pastor Tsitsi. Agoba kafuka tema. Anechimbo chinonzi bvisa utachiwana. Rapai maziro yedu mwari Rapirei Baba Chenesai Chenesai mepoi Baba Hallelujah. Rapai maziro yedu mwari Nepese patino bata nemawoko Tirapirei Chenesarei Visai shinura Jamuri mimagona jose Baba Muri chiramba kusakara Shumba yerudzi wekwa Judha Pamavhara pana nofu Ndateterera Baba samasimba Dimi mwari wenye All the way from Botswana. Pastor Tsitsi kafuka tema. Vanorapa vanhu Rapai nyika yedu mwari Tirapirei pasi rose Baba Tirapirei mweya mutsvene Anzi tirapirei kamwari. Chimbo chichinzi bvisai utachiwana. From Pastor Tsitsi kafuka tema. All the way from Botswana. Nai. Imwe. Tichendera mberi kana chirongwa. Down to number 14. Apagara ka Primrose Nyamangodo. Anechimbo chinonzi Makandida Baba. Aka. Makandida Baba isati ndasvarwa makandisiva Ishe ndichiri mudumbura mai Makandida Baba isati ndasvarwa makandisiva Ishe ndichiri mudumbura mai Baba ndinotenda Jesu makanaka Jesu ndinotenda Jesu makanaka Primrose Nyamangodo. Chimbo chinonzi Makandida Baba. I'm sitting on number 14. Andopa wakagara zvavo. Nokuti mwari vakada. Alright, kandofunga ka social media ndofunga ka muri kungozvionera nekuzvinzwira zvinyaya zvinenge zvichingoitika mu social media imomo akomana here. Abandisa ndamubata imwe nyaya arega itimbopinda kana uri nedhuku kana gemenzi pauri ipapo chibva waripfeka uchingodaidzira kuti haka chilesta Adzina ni nani munongoti chengetai
sitting on number 40 is none other than Joseph Mara nechimbo chinonzi inyasha kuwena ani munongoti itakuti haka chulesta bazvinenge zvakaoma munoita zvive nyore munongoti chengetai bazvinenge sitting on number 30 Joseph Mara iwe Jose iyo unotamba ere vavengi vagadzirira kuseka achadiniko mwari love nisikapfumo munotamba ere zviri kudidi Adeni Jo vagadzirira kuseka achadyeiko munoti pazvinoringana zadzikiswa ndingadai ndaverindai dai zvido zvevavengi vangu zvaizadzikiswa ndingadai ndakachemwaini manji zvangu zvakaronge Joseph Mara nechimbo chinonzi kuti inyasha kuve nashe ewe kuturira sitting on number 13 Jose mukoma Jose kana kuti bambo Jose asi anonzi Joseph Marau nechimbo chake chinonzi inyasha kuve nashe mulungu chinzwira tifamba nacho chirongwa zvisinei tichienda nacho chirongwa chedu right ka down to number iso 12 apa kagara Gibson Tom nechimbo chinonzi takakundiswa mukoma Tom Apostle Gibson Tom munotamba ere emwe akachulesta upenyu wangu ndoraramira Jesu upenyu wangu ndoraramira Jesu kana pakufa ndichafira Jesu kana pakufa ndichafira Jesu nekuti ndiye mambo wevapenyu nevafi nekuti ndiye mambo wevapenyu nevafi ndichaita zvese anondisimbisa ndichaita zvese anondisimbisa ndichingozivisa ukavaimbi kuti please do submit your songs on the following number +263 77335031 the number below your screen kuti kazviitewo zvakanaka ndiwo kanonzi Apostle Gibson Tom ndokumutsa pamwe sitting zoga pa number 12 nechimbo chavo chinonzi takakundiswa right here on Kuna She Gospel Top 20 amai Miracle munotamba zvakadidi ku right 10 takura wega mtoro wako wotosenga wega mtoro wako takura wega mtoro wako sitting on number 11 it's Elder Kai nechimbo chinonzi moto hazvina mosha wakakura seiko hazvina mosha unorema sei hazvina mosha wakakura seiko hazvina mosha unorema sei nzou iremerwe nenyanga dzayo takura wega mtoro wako nzou iremerwe nenyanga dzayo wotosenga wega mtoro wako takura wega mtoro wako wotosenga wega mtoro wako takura wega mtoro wako wotosenga wega mtoro wako Eudakaya imwe andozipirwa manzi ere munombozere kuti manzi inorapa emotionally inorapa munozviziva amwe mamusingatozviziva ipapa ndatokupai knowledge yemahala aiwe kwakapfuma ndatokupai knowledge yemahala tswanyeinga achomusina zvakadidi hadzina mashe apa Mozambique ara chimwe achitswanyeinga
zhinji hadzina mashe. Andu kuimba kwa Euda Academy nechimbo chinonzi Mutoro sitting on number 11 this week. Tichifamba kana chirongwa chedu. And down to number 10. Apa karaka Lindi Wechari chimba. Angarinyoka chimbo chinonzi Tichengete Baba. But iwe Lindiwe unotinyimire chimbo chinonzi Tichengete Baba. Usarwadziwa. Ndakandazongobata chinonzi mumwe ndiani from Lindi Wechari chimba kungo replace oka yake kaasi kusendera munenge amuona Lindi Wechari muchimba mumuze kuti hazina tichinyelomeni hiwe atide muyedzoba. It is very impossible for the moon and sun. Adichimba kana chichiro. Down to number 9. Apa akaraka Minister Land all the way from Chimanima. Nechimbo chinonzi mwari vari baba. Mwari vari baba. Cheka pamwe chete panguva imweyo. It is very impossible for the moon and sun shine together at the same time. Azvife zvakaitika zuva nemwedzi kucheka pamwe chete panguva imweyo. Chimwe nachimwe denga roti chine nguva yacho. Pane nguva yekudyara wozoita nguva yekukohwa. Chimwe nachimwe denga roti chine nguva yacho. Pane nguva yekudyara wozoita nguva yekukohwa. Mwari vari pabasa kuronga ramangwana rangu. Usandityire zvichandinakira. Mwari vari pabasa kuronga ramangwana rangu. Usandityire zvichanaka. Mwari vari pabasa kuronga ramangwana rangu. Usandityire zvichandinakira. Mwari vari pabasa kuronga ramangwana rangu. Usandityire zvichanaka. What music is it? What music I like? Ama unoda rubati. This busy cooking. Bata paditi pa. Don't worry nemoko wekuleva. so Wose mudzaro wako rwekurudyi. Wose mudzaro wako my rwekurudyi. future Awongoti mwari. about me everything so right. Ndiwanire nyaya. Vari pabasa ngaramangwana rangu. Ndiyo kanonzi Minister Land. Ane chimwe chinonzi mwari vari baba. Vari pabasa Sitting so warika pa number 9. Tichifamba nacho chiro. Down to number 8. Apa garika chikwata chinonzi Worship Tunes. Nechimbo chawo chinonzi Muri Mutsvene. Featuring Tete Miriam, Pastor Ellen Anderson, Definitely Ngove, and Pastor T Kavukate.
I'm glad to say this. Akuna Studio is now partnering with the Jauku Company for all your groceries. Yo washora amenhenyo murukusa. Alright, ndofunga makamboizwa nyaya kana kuti makaiona kana kuti muri kuizwa kana kuti makazwa kana kuti muri kuona nezviri kuitika nyaya yemunhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari. Yanetsa nyaya yemunhu waMwari. Asi munhu waMwari, munhu waMwari, munhu waMwari anataka imwe baba apa agaraka Olivia Manyamba nechimwe chinonzi Munamato wevana veZimbabwe ndichoka ichi ndiri kurova Olivia Manyamba aka mukadzaka ngoma asi vaimbika vaimbi yes itayo muchichinjawo mhanzi dzenyu gore rototi dhairi tichingozwe mhanzi 1 ezve munoitawo muka muchichinja kuti mafanzi enyu kavadzwe a variety of your songs kokuti dzimwe dzacho dzemuri nazo dzakamira sei mazona manje because you know tingurinda alright chifamba kana chichimeka down tunopasira apa akaraka pasta kukodis nechimwe chinonzi zvandinonoke sei makanonoka kuuya Jesu taura kuno mazuva mana tamufushira kubva kare ndichingonamata kudzanya makomo neanoera nanhasi seiko baba nai Mwari zvangu zvichaita riniko ndaneta zvandinonokera zvanonoka zvangu zvandinonokera zvichaita riniko zvandinonokera zvanonoka zvangu zvandinonokera ini ndamirira ndaneta zvandinonokera zvanonoka zvangu zvandinonokera nyika yava kutondiseka zvandinonokera zvanonoka zvangu zvandinonokera angwimba kawa pasta guguta featuring baba achimbo chinonzi zvandinonoke inonyarira kupiko asiti unamba munhu rese ndiyo ingori nyaya Jesu wacho uripi nhasi shamwari yake Rasaro unowarwara asika atanga vanhu vaMwari vamweni Mwari wako vanhu vaMwari muhondo asi vanhu vaMwari vamwe soka ko Mwari wako ndozvitaura ndozvireketa ndozvibhuya nemafuta nodhura aiwa rekati mene mberi nechirongwa chedu right ka tichifamba kana chirongwa chedu right yakunkuna chegospel top 20 down to number 5 apa akareka minister Albert Nemaje ninouya nechimwe chinonzi ndinouya ndichimhara manidana ninouya doko renyu ndarinzwa Mwari wangu ndouya ndichimanya zvandada mwana tenzi Mwari wangu ndouya ndichimanya ndinouya ndichimanya Mwari wangu ndouya ndichimanya ndinouya ndichimanya baba vangu ndouya ndichimanya baba ndinouya ndichimanya ndinouya ndichimanya baba ndinouya ndichimanya ndinouya ndichimanya shamwari dzondiramba panyika ndinouya ndichimanya veukama vondiramba
ukaona uchishaya yako mhanzi uchitadza kukomborera kubva kunamba 20 kusvika kunamba 1 mwana wamai ndatibata paditi pavo wongosumudza rumwe ruoko ngosumudza rumwe ruoko oti Mwari wekudenga ndauya pamberi penyu ndiri mutadzi ndiregererei handizivi zvinonakidza pasi pano. Mwari anokuitira zvakanaka. Chero ndinganyura munziva rinengwe navanondiyambutsa ine ngati chero ndikafamba musango rine shumba vanondichengeta ine tiri pamupata wemumvuri werufu handingarasa kutenda Jobho kuimba kwaminisa Albert Nemachela nechimwe chinonzi ndinouya ndichimwana sitting on number 5 right here on Kuna Gospel Top 20 kwamutare ndiko kuno kumakomoyo munozwa kuti kumakomoyo kwana wasu ndiko kuno kwachenjere kumabvazuva ndiyo uno achenjere kumabvazuva ndino mwacho muchenjere Gorerai mumwe mukanache akomana paharare munotamba kuno ndinotamba ene munotozona ndiri kutamba ndichizipirwa mumwe mukana Jehova sitting on number 4 is none other than Dance Dewa nechimbo chinonzi mumwe mukana zvekare Mwari wekuti tikupe imbiri mumwe mukana Mwari wenyasha wekuti tikupe imbiri mumwe mukana Jehova wekuti tikupe imbiri mumwe mukana Mwari wenyasha wekuti tikupe imbiri mumwe mukana wekuti tikupe imbiri mumwe mukana wekuti tikupe imbiri. Takatadza pamberi penyu Mwari tinodzoka pamberi penyu takatadza isusu pamberi penyu Mwari tinodzoka pamberi penyu takatadza pamwe mukuziva takatadza pamwe mukusaziva takatadza isusu tichiziva pamwe takatadza mukusaziva fela rikupela haivo tswarelo ndati tswarelo yandividzaru akomanere pamba kuimbwa nechitswana baba ndobva ndada kuzwa kude kusumuka ndichiya akomana iwe unondisumuka unozozvikurira unatwerukawo rikupela kuimba kwa Dance Dewa nechimbo chinonzi mumwe mukana right sitting on number 4 this week anga anetsa nekungoramba ari panumber 3 murume azowano anomukachanura kumufoshora ichimuendesera panumber 4 ipo papa adichipamukana chechirongwa number 3 apa karaka courage chomusina nechimbo chinonzi vimba featuring Koninga Lome Vanovimba nemi Mwari wangu amuwanyatise Vanovimba nemi Mwari wangu amuwanyatise Bimba nae akunyatise Bimba nae akunyatise Bimba nae akunyatise indo zipirwa ayoka sasa zipirwa kwe amen hako inda yako inda ndito zipirwa azekutara kwena mboita agore nora kuseka wakupera saka zvisine Kuna Gospel Top 20
Kuna se studio will be giving you chirongwa chinonze Kuna se gospel top 100 and there will be lots of prizes to be won papa zvimwe unogona kuwina kama groceries karura machiraswa you never know kana kuwina bhorere rekudya pakisimusi rekuzorya panew year papa yoshora akatendeka kuimba kwakarecho musina nechimbo chake chinonzi Vimba, sitting on number 3 this week right here on Kuna se gospel top 20 tichifamba kana chirokwa chedu ndinongoti makorokoto kuna koni uriko kuMozambique kweyeyo ndinongoti makorokoto mwari akuropafadze uropafadze nezvakawanda take receive awozve take it receive take it unongodainzira uchiti receive asi andina kutedzera vaya nekuti ndinozo baba sitting on number 2 isn't another than Loveness Emukavo ane chimwe chinonzi baba pakutanga mwari pakutanga tiudze mwari pakutanga saisa mwari baba bekupedzisira sevatendi tise baba pakutanga madikani tiudze mwari pakutanga tikaudza Ishe Jesu pakutanga zvinhu zvedu zvinoendeka iye anoruramisa nzira dzedu makorokoto kuna Tete Loveness Emukavo dzebaba ndakambobvunza la Tete Loveness Kavuma kuti emuyo zvinomborewei zvinoreweiko kuti Loveness Emukavuma kuti emuyo unorewei baba ina nhasi ndapindura ndakangoziyana ina pakutanga amenemi munambobvunza zvimwe munopindurwa murairo unoti ida mwari komanere indozipirwa ngemhani yawa inobaindite healing on my body yawa inobaite healing my soul nekufunga inobaite healing my mind what about you mwari vano Loveness Emukavo ndichingoti makorokoto nechimbo chinonzi mwari pakutanga chaita ka number 2 right takuenda kapa huri yadzi number 1 waizviziya here kuti ari kuti number 1 this week